Animal zvitsva uyo kuuraya vanhu 5 kuGuruve abatwa mumaoko emapurisa. Ndichikutambirai pano paMagwa TV amuchange muchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe zvinonakidza zvosiriri. Kana iri first time yako ndokurudzirwa kuti usubscribe woturn on the notification bell so that pandodzoka nemamwe manews updates akupisa ndiwe munhu atanga maona. Ngatidzoke munhau dzedu zvize. Ndokumbira mundudzo zvamunofunga mucomment section kuti Animal zvitsva uyo akauraya vanhu 5 kuGuruve angapiwe mutongo wakadii.